DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Anzi icho. Mabhiravira icho. Chiri kupisa, choda kubatwa nemaglovhosi, choda kuhandlwa with care. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndokuchingamidza ku Point 5 Creative Studios, chitubu checontent. Muchindiona ndasvika kudai so ndenda kubatira nyaya iri kupisa. Hanzi na MaanGedz aka the drone commander, General Chiwenga, Vakatumwa NaMwari. General Chiwenga, Vakatumwa NaMwari. On this video handisikuda kutaura zvinhu zvakawanda. Ndingori nemubvunzo yandoda kubvunza. Ndaibvunza mubvunzo iyoyo ndosiyira kwamuri kuti woisa comment mucomment section uchitaurawo zvauri kufunga, uchitaurawo maonero ako. Number 1, General Chiwenga vakaenda kuhondo. General Chiwenga has been ZANU PF. General Chiwenga understands mashandiro nemafambiro anoita musangano weZANU PF because he has been there since day 1. But uori wakange hungoripo. Mari yakange ishingobiwa. Zviri kungoitika izvo zvakange zvichingoitika. Ko chazochinja nhasi chii kuti General Chiwenga tobva tavati vatumwa naMwari? Simply because he pointed few things zviri kuitika. Tofamba pamberi, tobva tati isusu 2017 General Chiwenga ndo vanga vari panyanga vachikwanisa kumhanya chino, but vakasarudza kuti vaise dambudzo ratambudza nyika yese, mwana wese weZimbabwe. Dambudzo achichimhanya, hapana kana chiri kubuda, hapana kana chiri kufamba. Right now vanhu vakuti General Chiwenga ndiye akatumwa naMwari. Amen. Ungotaurawo nekungoonesana nekuti simbi inorodza imwe simbi. General Chiwenga vaivepo kubva kare uori uchiitika, vaivepo kubva kare mari ichibiwa, vaivepo kubva kare anaitaidza mara vachitsakatika, vaivepo kubva kare madrugs achipinda nekubuda munyika, vaivepo kubva kare ZANU PF ichiita sei ichimbunyikidza kodzero dzevanhu. So what's so special about General Chiwenga nhasi? Ndangoti ndingopointawo highlights iyayo, and maybe MaanGedz mfeso wangu zvekutodaro can respond to this achinditaurira kuti chazochinja nhasi pana General Chiwenga chii, chazochinja nhasi chii, chazonakira ZANU PF chii muzuva ranhasi. Ndogara ndichizvibvunza on this platform kuti hama dzinodikanwa, kana paane munhu anonzwa kutapira, anonzwa kunakirwa nemusangano weZANU PF, namba dzangu dziri pascreen, uya tikupe platform tikurukure tichionesana. Maybe pamwe tinogona kusiyawo mapolitical parties mamwe atiri kuti asai atiri kumhanya nawo tikaenda kuZANU PF nekuti kunenge kune uchi. Zvakangongoma hazvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe nekuda kweZANU PF. Regai ndikusiyei muchiona video raMaanGedz vachitaura ivo mashoko makukutu. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video. Munhu 1 anouya achikutaurira chokwadi chemaharahara. Vanondiziva vanoziva kuti MaanGedz the Anunnaki,
the royal bloodline. Aiwa, regedzai ndikutaurire one thing chiri kuzoitika. Pane zvigananda zvicharira pamazuva ari kutevera iwaya. Pane zvigananda zvicharira. Pachava nekuchema kukuru nekugeda kwemeno, nekuti zvinhu zvichachinja pamazuva ari kutevera iwaya. Inini ndinouya nchikutaurira chokwadi. Kune vaya vane vasiri patient, kune vamwe vaya vasiri very patient vanofunga kuti hondo inongogwa ne one day. Kune vaya vasiri patient, asi regedzai ndikuudzei kuti tasvika padhuze, and God is in it, akati Nelson Chamisa. Isu basa redu vana MaanGedz ndere kukutaurira chokwadi. Kana uchiziva kuti wanga uchidhila nenyaya yegold, diamond, minerals, kana chiusiri kudeclare zvako pastate yedu inonzi Zimbabwe, pachave nekugeda nekutsemuka kwemeno. Kana uchiziva kuti uri money exchange, regerai vakomana, regerai. Munokuvara, munotyoka. Kana uchingoziva kuti uri chigananda chete, ziva kuti vakomana vachasvika. Tinenge tichida kuona kuti zvinhu zvese zvaunazvo wakazviwana sei. Vana tau kandishaya. Uchaita kiss madola nekumanya. Dai Mwari andiregerera. Ini ndinospakwa. Ndinongokuudzai chokwadi chete. Ndichikutaurira kuti pamberi naGeneral Chiwenga ndiye mukuru wemauto. Temba Mliswa, dzungu rako riya rekutuka vakuru vemauto. Uchanozvikumbirira ruregerero wega. Ini ndinongotaura chokwadi. Ndiri munhu anomirira vanhu, ndiri munhu anobatsira vanhu, ndiri munhu anotaura chokwadi sezvachiri. Hakuna another seasoned leader apart from General Chiwenga. Anyone who is mature enough to understand politics in any country will put aside political boundaries, names and everything, and look at a man that you know will lead you in the right direction. General Chiwenga, as it stands right now, is the most seasoned leader, the most mature and the most capable leader. I've said this before. Kana muchida kuti Zimbabwe inakidze, hakuna munhu anofanira cooperate mari outside the banking system because you are collapsing the economy. Ndo basa remari iroro kuti ngaisekulate. Imimi maudzwa kaimi munozvitimbinga. Handimoda kuti vanhu vabudirire. Vhurai mafactory vanhu vashande. Maudzwa, makaudzwa naGeneral Chiwenga, VP, the next president of the Republic of Zimbabwe. Have no doubt in that. That is the finale. The next president of Zimbabwe. Vese vaya vari kuimba kuti idipfe tine mavideo. Ndakutaurira chinhu one. Tine mavideo, toda kuona muchiita divert to the other side. Toda kutozozviona, tinokuzivai vatengesi. Vatengesi tinovaziva. Vanoda kuuya kuzodya, vasingadi kuvaka nyika yedu. Muchaona chitsvuku. Zimbabwe is for Zimbabweans. Zimbabwe belongs to Zimbabweans. Pamberi na Comrade Chiwenga, pamberi na General Chiwenga, pamberi na General Matutu. Vanoziva command system. Kuti uyu ndiye komanda, uyu mukuru wangu. Haikona zvana Temba Mliswa zvokuda kuunza nyonganiso munyika. Nekuti unochiva
my VP. That is exactly the reason you are attacking my VP. You must have respect for the woman. You must have respect for my Venyika. Pamberi na VP ne muri yavo. Isu stiri vanhu vanokudza ichokwadi. Ina boundary kuchokwadi. Chero zvikanzi urani tinokotaura chokwadi. Vakakudzai General Chiwenga mazuva apfuura. Hazvina basa uri related kunani. Unoudzwa chokwadi chete. Kana uchisungwa uchasungwa, kana uchinovharirwa. Hazvina kuti hanzi uyu mwana wanhingi zvekuda kupanana umwana usipo, muchidya mari yenyika, muchizvimba matumbu. Zvatopera so, zvatopera. Isu tiri vanhu vaGeneral Chiwenga, hatitumwi naGeneral Chiwenga. Tinomirira chokwadi chenyika nekusapota a capable leader of the nation. General Chiwenga wakatumwa naMwari. General Chiwenga vanoprotectiwa naMwari. No matter what you do, he will live and he is going to unite Zimbabwe and bring it back to its former glory. Basa rangu inini ndere kuuya nchikuudza chokwadi. Zita rangu munoriziva, ndinonzi MaanGedz, the Anunnaki, the royal bloodline.